Tasvika tapani. Tasvika. Ndo pamusha. Alright. Makadizenya. Asimba ile. Right. Tibeitone zvinhu zvacho. Ende motore zvuma zvezvo zvandakati ende muneso mune zvimadhumbi zvenyu yana ndake ndewe atengerwa naye mazuva akarwara aya akaenda kuHarare une waibatsira wechiwanhu kuHarare ndo wakamutengesa majireya wakati ndei wakati ane mudzimu uri paari wakabuda ere mudzimu wake ine handizizvi kandisiko wandoziva muroora wangu ndiwo ngwari warara ndiye angatogona kurondedzera ndo tinofanira kubvunza nditi kuti tizive kuti majira ngei handiti ichokwadi because hatingotengika majira pasina mudzimu hatiiti izvozvo ichokwadi saka munorewa here kuti monini izvi zvakauya zvega pana takangoona zvamumba kumauya hapana ari kutaura kuti tori zvakauya nemazita ayarapa akanyorwa ne toona paida moyo uyu ndiani titalende Talent. pazasi pacho wakanzi ziko ndiwo medhimu wake anzi talendani ziko ziko ndiye medhima nomudzidzisi ichi chine zita ramedhimu nerapaida moyo koicho ichi hachina kunyorwa chachakanyorwa wani ichi ndo chakanyorwa chachakanyorwa tai pano zvakawanda asi wazvirasa zvakazara payadha Nezviro zvakawanda. Ndozvandakatora zvakatosara. saka imi nyatsai nditaurira nje isa kuti ndiana kaisa ndini ndakaisa jimi ndakabvunza zvakayanisa izvi ndo zvakaiswa muhomwe first izvi izvozvo zvakaiswa mupotozo ndo zvakaiswa muhomwe saka ndakazozvisa sauti ndotongori usiku saka zvichitaura kuti zvakabva kumvura hapana zvatoziva zvakabvepi amen kumvura kwaanga ari nezuro racho ndekupi pazasa Kadhemu pazasi kumagama. apa pazasi pemagama saka totoendakozve Pandemesate panembooneka njuzera. papa vandopadama Handigara hangu kuno kwinika. Asi padhemu apa pane nyaya ndakambonzwa 2010. Pachinzi pakambotorwa vana usiti munhu era iraura here wati wati padhemu ipapa. Ndaiga handisoziva. Aiwa muna iraura katorwa kwa Brown. ipapa pane dhemu futi panapa uko kune dhemu kune njuzu futi Iriyo futi. apa iripa apa tizoziva kuti mvura yacho apa yatopera nhai inganadze kuuya here padhuze Inouya. Inotouya. Inouya. Inouya nyangwe kana pakasara zvimwe. Kana mugodi chayanji tinogona kugara. usiku chaihwo inotadza kubva apa ichiuya panapa Inouya. ngatitange taenda kudhemu tozodzokera maguru mune raisi amunawo mupunga
Ajuye. Emkunda tu. Hey. Ya kamtole chini. Tola chijumbe. Konde kasvika pandatolo. Mishonga kantenzi wamishonga. Zvakazara hapo. Zvimwe zvakazara Seri kwese zvakazara. Mimi makaita na sei naye nju. hapana. Yomvunze kutanga. Hande ina u. Naso. Vakashaishirana vasingazivi. Ndikozika. Kuti tizive kuti makaita na sei. Ika. Ikoka juzi ra. Yakatamba. Kasa mubhedra ndana. Mauya. Yemwe no, ungwane mhepo. Asira zoti makaita na sei nenjuzi. Mushonga kurapa. Saka apa tadzoka manje kwairi. Right. Tadzoke samushonga. Woma uda kudzose. Aiwa da kuibvunza kuti unoona peida kutora. Right. Hai yakanaka inoita zvekuuya nayo iye. Pateni. Kuigira kupa. Tisamupa. Tisamupa. Ayakanyanya. Niye pati njechiona yanakati. Kwa you say asinaona. Azitiona wakanaka chete. Notora wese. Notora wese. Apa zvitori pachete. Ndabata na wakanaka chete. Notora wese. Tatosvika pajefa. Pane muti wegreen. Saka nini kuti ingatadze kuuya paumba apa. Pamune makasvinura paya inenge yakatokuona iwe. Ndinoona kuti machira makatengera. Makatenga gari kutengera mwana machira. Akatotengeswa nayo mbuye. Ndinofunga kuti saka itanirwizere. Rusvinu. Akagoronga. Arina mvura be. Zane mvura madziwa chete. Akuti demu chinototyiza zvokuti kana chakazara mvura mupasiti. Yatopedzwa neawa kuti Pajedi iyi. Kamutora pane dzimba dziri kukanisika. Hakuna tunobaya tukuya hapa. Hapo ndo pakadonhera pachika.
Wachichera mvura ipapo. Saka nechinodzidza nekutambudza. Tinoziva kuti kune mashawi, kune masvikiro anoda kupotera pavana, asi kana achida kupotera anopotera mune zvakanaka, asingadzodzi nekutambudza. Kana vachida kuuya kune urongwa hwekurapa vanouya mune zvakanaka. Iyo kana mari mashawi yakaipa, iyo muchimutandirawo kumwana ndomashoko emazuva. Yakuna Dzika kudzika yogara kudzika Akana kusvika patsiva. Akana kusvika papasi. tambanudza maoko ako. Seunobva pamaraita masune takunzwakuya panotarwisa. Hatisi kuramba, tinoziva kuti mashavi muriko, tinoziva kuti vanoda kugara muripo. Hatisi kuramba, asi tine chinangwa nechitaura patiri tichiita. Munouyawo mune zvakanaka, kwete kunge mune vanhu munoita kuuya kuita kuita zvinosara musi. Kwete.
musunungure. Bata zvese pamwe chete nechuma umwe kurumwe uye kuno Ndiyandisi yangu. uya kuno jamba uya siya tiri basi iroro uya naro ndaipokotaurire handisi kukurambai handiti kana muri mashavi handisi kukurambai taura tini Kuramba asina uri machini. kana muri njuzu handisi kukurambai Muri njuzu handisi kuramba. asi munouya mune zvakanaka Asi mune zvakanaka. kwete kupotera muchiuya muchindiitira zvinhu zvinondityisa Kwete kupotera muchindiitira zvinhu zvinondityisa. muchindityishidzira Muchindityishidzira. handina kuramba basa renyu Ndakaramba basa renyu. asi mugare mune zvakanaka Asi mugare mune zvakanaka. kanda mvura mushonga kanda zvese nezviyo geza maoko iya zvangu yadonhera pa pana iya padon nereko bata jira fuga jira iro tinozviziva kuti munenge makasarudzwa rakairova tinozviziva kuti munenge makadaro kairova hatirambi kana murime munenge makatsidza asi kutsidza nekutorodza shionai kana mune rwendo nekuti mwana akachibva zvakanaka muchiuya mune zvakanaka munouya muchitsanangura nyaya yenyu mune zvakanaka kwete kuti munouya muchiita masaramusinaii kana mune chekuita munongouya muchitaura mune zvakanaka kana muchifunga kunge muchigara pari tinodawo kuti munge muchigara muchiita mune zvakanaka
anapinda pansi tengo hakali mu madzi kana madzi adziwa kuti njudzi yakhale mu madzi ndiye imbabva ngodzera panyi mu madzi nadziramo ngero ingakutogora ekuendesa kupi kwayo zimbakhala kutali na madzi kuti iwepo muno nanga mfemo tangu unenge usingadzibva tofamba tani asi kulibe chanyi ibe madzi kumweko gorera mutombo keto sema ndaye khamula kumudziwa waizvi ndani toni
ndisiandeka panjira yakati santa ibodzi yatingaronge njakulewa kuti nje pamoja talifika pamoja lero chomwene wanje mbataurisa babiremu changwe kudza bzimalura nguo ndikaita kuti muite madzimba gweni ati ine pano ndinataurisa mani Notenda sei. sadza ndingataurisa so machira yambani ine muntu wacho Ndiye uyu. kabvidzida kuita tani Maiguru andonga gona kunangura kuti machira ane mizimu udabudika vachira njani zvakaitika ndezvoti pandaigara nawo tetawa rimwe zuva takangototi tichingoimba zvezvotakudaunamata akatanga kungoscreama and then patatomhanya naye komadzimai vaigara padhuze nepatogara povhara repo madzimai vaivayabva watanga kumunamatira ndopakatanga kutaura kuti inini ndakaurayiwa nababa vake uyu so zvandakaurayiwa nababa vake ndaibva kubva awa ari manheru mapatsi angu bva atorwa paanotsikikwa paakatsikikwa saka inini ndaona kuti mwana ari kunyanya kushungurudzwa ndauya kuzomurwira saka inini ndakabva ndati handizvizive zvimwe zvacho so gaindidedze chihama dzacho pandadedza murume wangu nanatete pauya ipapo pauya kudaro anga ari manheru aya ndopakazonzi munozoya kwakanyatsochena tozonyatsopedzisa nyaya dzacho saka akabva azotorwa natete vahombe atorwa natete ndopakatanga kugara kumba kwatete vachitanga kunobatsirwa kwevamwe mbuya so kwatata kumboenda vachinobatsirwa ndopakatengwa machira aya vachinzi tengai rakati ndopatakatengeswa machira aya mashira yakari yanye muzimu uyo ndoda taura here kuti ndikufuna machira kana kuti mudzimu uyu ine patakangonzwa uchitaura ndeipapo panoti kutaura kuti wakataura manheru paakazotengwa machira taakuna mbuya ava vanhu ndombobvira ndakangonzwa uchitaura waibuda ungasingabuda usabuda pakazotengwa machira but ivo ndo vaitongoti tengai jira rakati ivo mbuya vacho ivavo ivo wanga usataura mudzimu wacho saka machira anga kanzi ngagara akapetwa musikaavhunyunguri kana kwabhudhunura saka patakazoenda kwamadzimai vari kudhiwo ndo vakati machira aya sei makanzi garai makaapeta ende muna bhudhunure mwaturike mudenga tione kuti chii chinoita njani ndivana mubvunzo wangu ndensasi kuramba asi njanyi machira tichinzwa nhauye ikoko kwarari kwacho waiti hanzi ane mudzimu inini pandakaenda ndakatekeswa jira rewaiti ndo rakanzi takupindira munamato kuti ndinzwe kuti machira zvakazonzi handina unzwa ndo zvakaitwa ndisiko ndakazotodaidzwa dzikisani muaverenge ndio mbaone kuti adawandata tida kudziwa kuti adawandata aya nyaya ngozi iriko asi bambo wacho badauraya bambo wacho ndiye arauraya waibva nkhani yenda ndikutauraya waibva mabudire idaita kuzvibva 1, 2, 3, 4, 5 5
single inside. Kama usina blanket unakuwa na ufuko. Waliziwa bzo wali kupi? Walizwani Ozvimachira. uyu Arikuharare. wari kuharare mbuyewa. Handiti ichi chine muntu wacho anabuda. Ichi chine muntu wacho anabuda. Ichi chine muntu wacho. Wali kuponi. Kuti ese zvakadai so afambidzana pakushandidzana majira ali. Izvi zvaugona kutsanangurwa nemwana wangu musikana iye akanga ainaye ega. Ndiye akugona kutsanangura nauye machira aya nekuti ndiye ari kuziva mafambiro azvakaita zvese kusvika machira atenda. Nada. Ife pano tinada mzimu. Mzimu ndio unotaura nitengereni chira tadai. Mazvibva? Ndinada kuti chiremba angaronge kuti tenga chira. Chira ndio kurapa muntu ere. Hatiti mzimu unofana kuya kuti ine pano ndikufuna nguo yakati. Ndiye ndinoda iyoyo. Handizve. Tambwe ndio inauya ichifuka. Saka mwenayo anafuka ere machira. Hanaba. Ayo mafuga achiriko kuharare. Pazvazvichirumbogadziswa nambuya vachirwa ndopa vaimbopota vachimafuga. Ende ndipo zvakazongonzi ngaapetwe. Ndiye chiremba mwe. Chiribvunza. Nonkero kana mzimu muripo unauya weka. Unabzitaurira weka. Ndikuda chakati. Handizvo. Kuri kubvira katanga kubuda ndingozi. Imepo makutenga machira pane yangozera. Ameno isa ndozvandozwa kuzoi. Andikuda kudziwa. Pana ngozi apa? Imwe mano. Tamwe pense tadifamba pane chirara ngozi apa. Vanairira kuvhara. Kuvhara ngozi. Ndasikairira kuvhara. Kuvhara ngozi. Vhara kuti musatumbukire. Saka ireneri muri kuti ndira kujara ngozi. Ngozi ingajaliwa nacho. Nango. Kuvhara zviri panyama basi. Tambwe ne vantu uda kudziwa kuti machira endeni. Zimacho kana usingabudi. Bunzana wali. Munakhalireni nawo. Tambwe mukudzashupika mukubonerako. Tambwe mukubzikoka kuti bwerani pamwe. Ngati wangarekere kubwera padhuzepa ingabwere pano angaona nguozi. Tamwe manje mukona anafuna pamwana mutsikana mudiki asati akudziwa mumwamuna ali mubzona. Tamwe nakuti wafune psina. Munozvona ere? Izvi waya suzvinzwa zvamutaura wari. Hanzi wanouya kumwanasikana mudiki uyu. Nekuti uyu mwana uyu asati akudziwa mwamuna havadi kuya kugara pane psina havadi. Ndokusaka wari kunyatsa kufarira kuti right machira mukutenga ka muchiti ngatifambe nawo ka. Saka vanonyatsa kuuya kuti tende nekuti mwana uyu hazivi murume adini haana psina haana chi. Aba hawana khala kutsikana. Kana dzechimuna dzinakhala. Tambwe nakuti asati adziwa chinyi. Alibe tsamba. Mazvibvisisa. Saka takuda kuronga. Sitas ndateya kale. Njudzi handina kudzinga. Dati munditeteke manje. Ndinataura zvintu zvangu zvanenge ndaita. Handina kudzinga njudzi. Ndaudza basi. Ne kana muruda kuya uyani zvakadzikama. Kabe salamusi. Handibve. Ne ungaita salamusi tango kutange wantuma kaba. Tonge muntu ari kukuitirani mapipi. Yekuti muntsvake kuti mudatoranyi. Ne kutange mune vantu muri kumenyana nawo. Kana kuti mune vantu vasikukufunani pambuto pano. Sekuru zviri kutonesa umba pacho panapa. Pane kutaura kuri kuitika nenjodzi. Ani mujana ndakuya chedzoka. Ari kuti nyisimuka ubude pano. Anzi baba munda.
Saka musi wakatouya achindigadza matare iyaya kwaChiameni uko ndo musi wakatanga mwana uyo kupiwa necklace manhere emusi wandakagadzwa matare iyaya achinditi bva ipapo. Ndikamuti iwewe unofanira kuuyawo chiwakawo paunoda nekuti seti wana shemirwana iwe uri hanzodzi yangu ini ndiri hanzodzi yako saka tese tofanira kuvaka mumba mushama wabereki wedu tese zvivanzi bva ipapo. Ini handisi kutomboda kana kuvaka ikoko kumunda kwacho handisi kutombokuda tese kawakagumbaka zvikanzi handisi kutombokuda futi mumba kwacho ndiko kudzinga chete tobva ipapo. Ndo musi wakatanga nyaya idzodzidzi ndo pakatanga zva necklace zvatotanga kurura musi uyoyo. Samwa nkhani zacho zadiwanda kwanje chino nyaya zacho zadiwandisa tamwana kuti ndikukubvunzazvo ndikuona pane muromo urabuda pano Wakatonzibvisa dzimba buda pano handiri kubva ndikangomuti ndiri kubvisa dzimba dzangu tamwana ngobva kare ngabude pano chokwadi ngabude pano mabvisisa nekugara bzacho kukhala bza nharo haichokwadi kugarira nharo kungoti unenge usati waona pekuti asi ini mphosva yacho ndenyu tendodziwa mphosva takatomubvunza watati tese namaini nawo mhosva hanzi mhosva ndeyekuti wakaenda sei kunowaka usina mbondiudzawo kuti hanzvadzi ndakunowaka kumunda adasumiwa anga ada kusumwa kuti ndabva kwana achigara uko ndakanowaka kumunda aikuda pano ndibaba kuti ndiri baba asi ndiye mukuru asi mukuru ndiwewa pane umwe futi mukuru wakatowanda iye ndogumisidza iye ndeyopesira hanzi makadi kundisumawo kuti ndakunowaka kumunda so makataurira sabhuku akatotitora panapa kutiendesa kwaChiameniko kunotaurira kwaChiameniko kuti awa ngavabvise imba yawa ngavabve kwaChiameni. Chiameni akati azviitika iwe uri mwana uyu mwana saka mudzingani bamufemiri mwana wese munonokwana mese muzvana azitombodaba imimi Chiameni ndipe stendi yangu inoti inini uyu asingabve mundeko. Saka nditori munzira kutobvisa imba yangu. asi zvingaiti here zvezvo kuti munhu anobva pamba pawo zvekubva pamba izvo zvinozvonozviita pano nsiyo bankhani yatafambira nsiyo bayandafambira neyandafambira njira kurapa mwana nsizvo Ndizvo. njamuite paiva mwana njaenda kumba kwanu handizvo aenda kumba kwanu ungasvike kumba kwanu yaita nkhani yandataura nsizvo mwana ngwani kubabvisisa nimwepo hamungatongerwi mwana neavhizinyo wazvibva mwana ngwako muropa wako iwepo handizvo pitikana chitaronga chiendo chatinaita aizankhani zandakupatira ratoadarire pano hazvichinei nemude vabva pitikana saka ndonkhani nkuru isaso mune chekutaura ngatitaure tamwe tauda kutaura kutawa iyo tauda kuenda paya paneda kubvunza nekuti zvatinoita manje ndikanitaurira tirwaneswa vari panapa kuitira mangwana because nyaya inozvinetsa mangwana ndeyekuti inini ndakudaidza vanhu kuti uyai kunotiite mabasa aya pamumba yacho rokumazoramba kurambe ndati pamwe handituti vanogona ndati vanoramba matati sane mati ndofa kutora mwana namai vacho
tichinde nawo kumba kuti ndoomberera mwana tichitukirira midzimu yamwe yakaipa ndizvo uchisuma kuwazimu wako mwana ange pano ndiwe pano so mwana bzari pano mumuchengete nyangwe ari kukhala kupi budo musango aha mumuchengete ndizvo so kune chese chinashupa uvumba mireni ndizvo zvigaba tiri pabodzi ndizvo chaizvo mapandisere warambira andi manyi nawo kutozvinzwa haana problem ndotara nemuridzi wemwana warambira ndaitofuna kuti dani mwanayo amboenda kumba kwako angakhale svondo libodzi mudzoka naye kumba kwangu wazobuda kumba kwangu wouya kuno ingetaona kuti pamusoro nyaya iyi yanga yakanaka but pane pandanzwa inini ndokota mazwi kazhinji kacho mama wacho wati mwana wangu habudi pandiri ndisipo inini wacho handisi tonazogwa kutenderere kugara mazuva muri kuti utara iwaya inandidziviba nebzina iwo mwerekachire tsipzvere kwene pano ndingakutongeni vantu avari mutsima nkabe ine pano ndaronga bzandaronga nadha ari kufuna kuti anga ambokhale pano simwepo wanangodzusana wacho yako moita bzamunaita bzavachoitira pano ndiwe nimwenekachire tsipzvo ndizvo because ini ndambozvitaura hangu hai infact yandichimbotara iri nyaya masuro handizivi kuti maiguru munozvigamuchira sei zvekutaurwa nachiremba kuti mwana anofanira kumboenda unogara zve1 wiki nababa wake mozobva achibva uko muchienda kwachiremba. Tangwana ndida kuona kuti kurapa kwandaita airi papona hazvina dambudziko asi nhau inoitika ndeyekuti kakufungirana kakupindurirana muridzi ari kubvunzwa asati apindura izvonini. Ini ndakaramba nhau yekuti mwana uyu baba ava vanotora neginya yawakanga wada kuita. Ndakaramba izvozvo kuti ina handina mwana anochengetwa nomumwe munhu ine ndiripo asandafa. Aiwa izvi zvazvanhasi izvi zvazvanhasi zvokungokumbira kusematauriro ari kuita sekuru kuti mwana ndanga ndiri kukumbira kuti baba wacho wambomutore waende wambonogare naye zvewiki ozobva achibva kumaoko kwababa wake muchizodzoka futi muchienda kumaoko masekuru. Saka ndikuti handizivi hangu kuti imi munozvitambira sei. Indinda kubvunzwa hangu. Hazvina kushata kana achienda hake sekuru zvakanaka achidzoka zvakanaka pasina zvinozonetsa mangwana zvokuti chazonzwa futi zvinhu zvichazonzi pane zvakaiswa. Ana sekuru ndoda kuona kuti zvandashandira mwana zvinofamba sei. Saka ndiri kutaura kuti hazvina kushata. Ndikupindura vanhu. Anenge aikhandini vanyere. Tamwe ndini ndakumbira mwana kuti aende kuna bambo wacho. Uzvibva? Nsiwe waita kuti mwana ngaende kuna bambo wacho. Ndini ndati mwana ndoda kuti amboende kuna bambo wacho. Tangwe ndine bzandoda kuti waite bzavanoita kumba kwawo. Iwewe haunenyi nazvo. Tangwe ndida kuti wasumire kwazimu wawo bzavanosumira. Unazvidziva here kuti muntu unogona kumusa kuti anyenga mukadzi wamuntu ako anokudza kuti handina. Asi ungatosvika dakhumura chinyi bhurugwa asada nada handina kunyenga ba kwazvibvaka. Saka ine pano ndiri kuda kuti bambo atore mwana wake aende naye kumba kwake asvike aite zvinoitwa wenangowana dzivheri. Tangwe muna mubvunzo yamamubvunza ine pano ndinenge nchiteteka. Tangwe musati nandiri kureba ndini ndaimubvunza mubvunzoyo ndangabvunza kuti mwanayu ngwako mbani aronga kuti andizvidziva mai acho ndi anodziva bambo echinyi emwana. Tangwe ranyanga rikuronga kudai. Hai magarirawo. Magarirawo. Muntu akhalidaro. Zimo rangu rampa padzamumanikizwe. Muntu akhalidaro. Siyani waenderedza. Anati kana musingairani nadzo tinokusiyani makadaro. Basi. Ntsivheri nandiwanangu. Tingaita manikisa tiendani.
wanzo ndiri kuramba ika ndati ngaende ake wikira chiriro chete ndaramba ine ndine zvandida kudziva, ndine zvintu ndida kuona, ndine zvintu zvandida kunyatsa kuona kuti chanyi chikuitika, sizve ari kwene ndakubva kuti tibve kuti achikuonere zvanga kuti tini zvanenge ari kuona, sizvere kuti gada zvapera pano ndatogadzira kare chisasani madzi amapinda aya monini unasasa munyumba ndizvo muri kubva mvura iya unosasa munyumba muno usasa kunje si nangoyoma odzusa ende kusamba ari kubi chipabodzi rigada tinakumbana ndiri kufamba Akanaka sei. kumwana uyo aiva achibuda mukaka wese muchecho atide ntsuro bodzi nensuro mbiri azvibva ne kana makuda kubwera neuyo muchadzobwera sizvo here nati yatambopata ndimwe nekuti tingati tapata iyi tabva taipata inyango habziti Apa tisi tangorivara taifana kubvunza kuti zvoita kuizvi tsaiwa madzi kwene kule nani mwamudzima dula nguo kuita kwacho yatsai madzi yabva yatogoliwa nakamphale kana khala mumadzi kwene kule kwanzinda Yataurika panapa yanga iri kubvunza nyaya yemachira kuti machira yandei ini kwanzi mwana akamborwara ari kuHarare kwanga ari ndobva atanga kubudirwa neshavi rezvati ini ndakapondwa kubva kubhawa zvichirava achinzi achiti ndakapondwa nababa wako apa zvinoreva kuti maybe ndini ndakamuponda but inini kwandiri handizvizivi ini ndoparonzi pakatengwa pachiraya padaro pataurwa nyaya yekuti mwana uyu anofanira kuenda kumusha kwangu kwandogara kwemazuva anokwana kuti 1 week. Pa1 week ndiriko inini ndichandoudza Muchembere vabereki vangu topinza mwana mumusha toita zvichivanhu chedu then zvadaro mwana achadzoka zvemumako masekuru achibva kumba kwangu asitauya kuno kwaanodzoka nemumako masekuru odzoka kumba kumuzi kwamai vake kuno toona kuti panonga ari kokoko acharwadziwa futi here zvisari kuita tazvinzwa saka imeme ndimi mane nyaya vanhu vairi handizvere vanenge vatoipedza nyaya yedu tapedzerapo kuti inini handisi kuramba kutora mwana mama wacho ndo ndandasiyira mukana kuti wazvindipindurirawo wabva wazopindurawo pawapindura achiti inini mwana ndinoti aende asi
handiti api atodzoka achirwara zvakare kunga pane kunge panechi kunge panechi saka right izvi zvinenge zvapera vabereki zvazvapera vabereki ka nyaya iripo ka ndatsanangu ndazvinzwa manje saka zvendazvinzwa ka asi but mukuita senge mukudhonzerana apa ndakutaura zvinhu zvistraight ini ndenge nditotonzwa usati kusimuka nesina kuzvinzwa mukudhonzerana mukuwirirana here panyaya yekuti mwana ange achienda uko kwababa wacho kana kuti muri kutaura kuti mimi munoenda nemwana modzoka nemwana ndati zvari wari kuenda wiki racho ngawaendawo asi ndati zvavari kuenda ngaenda hake asi handizodi kunzwa kuti pane zvawedzere imimi ndimi maproblem mbuya imi because munoona kuti kana nyaya muri kuipiwa nasekuru handiti ka ari kukuti mwana ngaende ikoko pamwe ane zvaari kuziva zvinofanira kunge zvichigadziriswa hatisi kuramba sekuru kuti aende wai muri kuti hatidi kuzonzwa kuti pane zvawedzera muri chiremba here ndopabvunza sekuru paya aiwa muri chiremba here mimi ipapo sekuru apabvunza kuti mukuti anowedzera ndine zvendanga ndaikuikawo zvangu ipapo ndakuzvidai kwete sekuru alright aiwa sarai imimi baba imboendei mumba kwenyu imimi imbosarai panapa ndo zvatingapasisi azvinzwisisa but sekuru angati ngai zvakanaka sekuru angati imimi moenda kumba avanga vambosari kana vazofunga ndiwo vanozokufonera imimi mozoita zvamunofanira kunge muchiita hamba sekutaurwa kwazvanga zvanzi muite sei miti handizvere naye mudara aiwa sekuru regai zviite sei kana vari kuti asara mwana ndiye anenge atoripa mawana aiwa sekuru uri kuita chiki isusu kwese inini ndakanga ndakatombororwawo handidi kunyeperai ndichizobva hangu nemaproblems andakabva nawo but ndaiti kana ndikakumbirwa mwana ini kana paine maissues anenge achiitika ini ndaisatombobatikana ndaitomuendesa ndakafara ndisina kana dambudziko ndaitomuendesa asi ndaitomuendesa nditoziva kuti ari tondogara namainini kana kuti ari tondogara nemumwe munhuwo imi mamufanira kumbobatikana kana tinetsa ndipei mwana wacho endainaise ai tirende babangu babangu shumbai musara muchinditauzira nochimunzwa akuzi kuti akukuti pamwe kuti nendisaidhi rangu murume pakutokandidzana kwamune muchiita mashoko ndopepepa nepakuzonzi ameno handichazivi mai ndo wanoziva muridzi wemwana hapana kana chakamboshatapo kumba kutori netumwewo tuwana turiko kuna evidence natine wimbo anza haasweri pamba anenge atochikoro anodzoka noona sekuru dai panyanga pambari padhuze aimboenda kunyanga mborwa wiki racho rese kana 2 weeks and 3 weeks ari kunyanga kunyanga manzi imimi tererai munhu manzi mudare mwana ngatanga aenda kumba kwababa wacho handitika saka imimi zvamanzi mwana ngatanga aenda kumba kwababa wacho saka chikunetsa chii kuti mwana aende kumba kwababa wake because munoziva kuti sekuru mukanzi wadaro so ane zvaari kuziva zvinofanira kunge zvichigadzirwa pamwana murinzwisisa ane chinhu chaanofanira kuziva kuti pane chinhu chinofanira kunge chichisumwa pane chiwanhu chavanoita kumba kwavo ivava sekuru zvakanaka zvamuri kutaura mungangondikote wrong asi ini ndinocherechedza mashoko akataurwa nababa kumashure chimbomirai masoko ndotanga kufunga yaya kuti wane zvauda kuita mwana nepamusaka pekusandatinotangira ipapo pamusoro imama ndimbotaurawo ndo pambotaurwa nasekuru tiri kumba kuti iwe neiwe zvafight mirai iwe neiwe wiriranai mwana adini apora kwenguva diki diki munozokana kwaakumberi tatosvika pamba panapa maakutotanga zvakatonaka nekuti ndataura kuti sekuru wazviziva kuitira mangwana ndataura kuti sekuru wazvozviziva ndizodzoke futi tinotangira kuti sekuru ko izvi nhasi pamusoro imama
Ukaona sekuru achinge atodaro nyangwe pane zvawada kuita kana kuti pane zvawada kudai hakuna chinoshanda nekuti pamune muliko kona sekuru mune muri zvinyi zvaanoita iye wanzi ngaende anotsidzire mwana anosume mwana kunana sekuru zvinyi zvaanoita andikuona kuti aiwa ini ndangotaurira bedzi kuti sekuri muripo imini kama uzanda kuzoka kechituka mazuva kuti zvakambotaurwa zviya saka ndangotaura kukomekedza chete kuti ngaufambire chamawaudza chete kuti uzonowedzera ona kuti pamusoro nyaya yenyu yakafanana newaya wakamboramba kuti murwere wedu hatisi kumutakura ari kutyisa kumutakura kuti akanzena sekuru takura imuende nawo but izvozvi so handitova kutoti murwere wedu aright murwere wedu zvaakutoita pamusoro inini ndinoti handimanikidzi kudya sadza nederere isingachi manzwa inini ndataura mashoko andataura ekutanga ndichiti anoziva kuti mwana ndewanhingi ndimai ndaitaurirai mashoko ekuti mai ndo anoziva kuti murume wangu ndakarara naye akandipa nhumbu ndinhingi kurambana kwemurume nemukadzi hakutadzisi kuti mwana afambe from point A to point B. Saka ava umwe wangu ndiye akatakura mimba 9 months ndakarwadziwa manzwa ina ndatakura mimba inini saka inini ndakusiya opportunity kwaari kuti no iwewe play your part nekuti pese pandanga ndichitaura naye pese anogona kumarundumusira hasha handizvidi saka ngaaplay part yake isusu takudzokera inini handidi kukakaura nemune mukadzi handizvikwanisi zvachose ndopandirotaura kuti ndikangotaura nyaya yangu ndikasvika pamberi apa ndikaona kuti yakurema ndoisiya ndakataura navo ndikavakumbira ndipewo mwana vandirambira ndikaenda kuna mai ninawo ndiri kukumbirawo mwana mama kuita zvekumba ndakauya ndikambaire ndakauya kuna mainini ndandichikumbira akanditi dzoka enda kuna muridzi wakatakura mimba muripanzwa saka ndadzoka kwavari vanondibvunza mashoko kuti uri baba pakudini munonzwa indakati no problem chaona nemwana wako ikoko bhozi hatidi kunetsana inini chandakagona kumutoresa birth certificate manzwa taura chokwadi ndakati mwana kana muchimuda mwana uyu tangai masvikawo mukati medzinza redu hamuzikanwi mumusha medu baimi mwana ari kwasekuru ndozvandakataura chete handina asi makuwedzerera taura inini ndikona sekuru ndichazouya handingauye nhasi ndiri maoko kudai izvo ndichingofamba kudai izvi ndiri musango ndiri kumbongwa sekuru ndo nharo yandakataurira babawa ndakati imimi mwana uyu makandidzinga kuuye kwenyu St. Faith kwenyu uko ndikauya musha medu futi mandidzinga nhasi ndikarera mwana kusvika iri nhumbu kusvika ndibare mwana kusvika nhasi akura nhasi hapana kana sendireni ndakati dzokai kuna wabereki wangu mutauro kuti makuda mwana nekuti musha medu hamuzikanwiba ndozvandakataurira babawa hwadi wakasvika pakuda kuzotsvaga kuda kuba mwana kuita zvekuba mukona nhau iripo saka muri vanti kutaura kuti zvakangooma teererei munzwa nhasi tina nyaya iyoyo kana imimi muchida kuzonge muchida kuti tikuyandanisei nyaya dzo tichadzibatsira isusu tiri panyaya pekuti tichiri pakuda kubatsira mwana mauya nemwana asingaoni teererai munzwa ini ndoda vanhu vanototi wakati endeendei mudzokera shure bhozi mukatiendera mberi ndichasara ndiri mashure zvachose ende noisa mabreak nehandbreak zvese ndifambi kurwadziwa nemwana iyeyo kuti apore handiti mukunzwisisa tiri kutorwadziwa nemwana iyeyo kuti apore saka imimi mukati isusu tiri pakubatsira wolaiti masanganiswa kunzi ngapasangane kuti chaita kuti musangane sekuru anenge achiona mainfect anenge aripo ari kuona both side neboth side kuti uku kuri kubva zvakati uku kuri kubva zvakati handizve
saka anenge anoda kuzama kuti mubatane pamwe chete. Mukabatana pombwa chinhu chimwe chete, moti mudzimu yamai yovhumbamira mwana, mudzimu yababa yovhumbamira mwana. Saka mukati pari mwana ari kubatsirwa, matotanga futi kutokikiritsana. Hapana zvatinenge tiri kuita. Wavengi vanotadza here kupinda pakati ipapo. So why? Why mukudaro? Pamusotoiswa kutodzokera futi kumashure. Pamwe tomboti mawamhanyirira kuti mwana ngaaende kuna baba wake. Asi ndataura be. Musiri ndataura, asi Yes, kwakungotaura. handisiri ndataura. Kana inini handitoendi kumberi kwasekuru wacho ataura izvozvo. Kana zvizvo zvataurwa ngazviitwe izvozvo. It's must. Asi kana musingadi, sarai, takuende. Zvako zvandirambi ndichidzokorodza kutaura ke. Pamunini munopona. Turikai machirenya.